063 04 Canal Singazil e Topo. Exquisite, extra large, extra voluptuous with the Dr. Clarence. Açúcar negra parare, tá aí tá o apare. Lento, pia, cuxiga, o cacumbare. Tá letra parare, tá aí tá o rajambe. Balocina, goma, zelo, tona, casamare. Tá letra parare, tá aí tá o apare. Lento, pia, cuxiga, o cacumbare. Tá letra parare, tá aí tá o rajambe. Balocina, goma, zelo, tona, casamare. Nokuti sori yenu mbotakwe ndokuvhara celebrities nombodibata mufaro nombodiwandira ma autograph ndechisaina ma lovers ndichiimbira ma baby hope achindiscrimera fone kurenga ma promoter akundisona nokundida matsivi mana ish ndichazvikurona everyday ndiri mukoti mazvingazi ndokusuwa vari kuimba nziyo dzako marights asina mbopfuma ndanetsa paharare nyangwe ninoo ndakunetseka yese iri kuitikawo neni wasitomboibhelevha chikwanzi kune show masaloni ari kuzara musoro ichigadzirwa even manga nenzara kwamutare ndokuvanakidza blues vakundirwarira gwero vakundichembera harare vakundiombera mabheba kubvunza nyangwe ndisiri paposta anzi excu ari kupiko naye amboti hostaarare taitawo wapare nekupiya kusvika ukakumbare taleta paharare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu dzonaka samare taleta paharare taitawo wapare nekupiya kusvika ukakumbare taleta paharare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu dzonaka samare Jim. Foni yangu yane zidumbu remari ungatiri nekwash papeya ndikubvaidze dzanya 125 hash wasiirira stand ini wacho ndiri pa flash pa number 1 ndasvika there is no need to rush saka mhanya neshasha kana usina style ndati mhanya nemaroja maroja ndiwari pa hasha tinofara everyday atina kukasha waiziya mashoo tiri kuzadza sara panzodongorera kasamhutiziye tisanetsa kunge korera style yatekeshera ungati mkondomera nepolisi unobveya saira yedu kakopera parare pakasararwa handi maroja akonzera patinoridza uya nebhachi kozi unoforera tapamasopa nemubhedha kozi kumba ungodzokera kudza mudhara tuku saira yedu akosorera Sutanesa parare, taita ovapare, nebiu pia kusvika ukakumbare, taneta parare, taita ovajambe, vanoziva ngoma dzedu dzonaka samare, taneta parare, taita ovapare, nebiu pia kusvika ukakumbare, taneta parare, taita ovajambe, vanoziva ngoma dzedu dzonaka samare, taneta from Fio to the city center, uchida kuti bata huya join a center, mu H metro pa front page kwete pa center Uchibatsimwe nzvimbo knock before you enter Wotaura nesu tokupa imba yekurenta Kublues tobatika pabulawa your center Toya tichimonya zvibhora kwete makenta Ndakakurira kuvhiyo tichienda kubhora nakrisna vhiyo Ini bhora ndaisagona ndaimba dziyo Makuruku achibata vanhu kwiyo yo Ndakamboda nanana yo yo Wandakaona kugala kuchimo yo Akandisefa ndagotso sick like me yo Rega zvangu nditambise yo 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 Iye munhu anga atanga ari muZimbabwe asina kupinda muHarare Atomboketa kana Belvedere kumaIndia Kambuzima Fio Glenora Atomboketa kana maJasmine ari pandostaneni nemilezuri Foli John Kaya Kristen Park kunetumasaradi tisina kana zhinji yatwinatu Another Dr. Clarence exclusive. Chitown! Hola, ma pina pina maga diba. Kusika ukakumbare taleta parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu dzonaka samare taleta parare taitawo vapare nekupiya kusika ukakumbare taleta parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu dzonaka samare Black on Black.